Tinokusimbisai ruzhinji woye kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tadzoka zvakareka tiri maMutoko. Nhau muri kuiziva Yengozi takakupai chikamu chekutanga zuro paya makazopedzisira makuona akatadi amakumbi. Makadiko manjovu? Aiwa, ndinofara shumba makadi zvenyu. Ndakanzwa ruzhinji rwavo kuti naitadi wabhadharwa nen'anga here chisiya kudrumas unoshanda nen'anga. Aiwa, zvinhu zvacho ndaenda kutoita ngamhenu pamwe ndindakurapa zvinhu zvacho pamwe ndikaenda ndikanodzidziswa zvekurapa ndogona kuzvibata fast. Ya ndakaona kuti kanhingini kadzati kacho munako gogo mandlovu nyalivinyelela muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo ke lokho sikhona apha eMtoko. Nithemba ke liyakhumbula siliphathela uhlelo siseMtoko lapho esalichiya khona sisendleleni. Namhlanje sesiphendukile ukubana siqedise uhlelo lwakhona sibona ukuthi kwahanjiswa kanjani. Elami igama nginguThadiwa Nashekuthama uMandlovu wenu ospecial. Ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei tinzwe nhasi kuti zviri kufamba sei. Sekuru paya takaona vanokora ivhu, vanhu vakaiswa ivhu rikaiswa mumvura paya rikabhoiriswa ivhu retsoka ka ndokubva vaita zvakasiyana siyana. Regai tione kuti nhasi nhau iyi vanenge vachiifambisa sei. Asithe siyiphetha ke indaba yethu izolo sigcine uSekuru esethe abantu bephume phandle beyocupha inhlabathi yenyawo zabo beyifake endichini kwasokufakwa ke amalahle sashiyela khonapho. Manini ke sibona ukuthi namhlanje kuzabe kuqhubeka kuhamba njani. Njengansuku zonke ke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Hoza. Yebo ke. Yebo ke mlanzeni wethu. Seyimathonga siba indaba yokubhala. Uyabakhuluma phakathi komsebenzi womphakathi. Tata malahla aphume phandle. Tata la. Phuma phandle. Hamba ugqoke kahle ubone lembe lekubopha lapha ubuye uhlale phansi wena mntwana. Enda unopheka zvakanaka uwane kucheka ukumonera umuntu. Jawas wala namsetha. Alanye kwebudema. Hayi wa baba o. Sesanyana wena uveka nyami lonke ukuthi sinyebe sikhathi umoya wavela kwafuthi lokudla khona lenkosi sinyebe sikhathi wanga hlala ngabe ukuhlala kusona
Yes, abekhithi uzwe kwenza beni lapha kuteni kakhulu kule nikwenda beni kwamlandela ngela sizwe kuteni kakhulu sani bekuthi babekhithi benjalo usuyeni kakhulu masizwe kuteni kakhulu yo ozani kude nibe gitsa kule nibe ndabeni bamlandela fulani kwenze namanje uzakuze kambe nibenjalo yo Phakamisa malapha wena msibabele phakamisa phakamisana mntwana phakama vuka phakama hlala phansi oza lapheni kuhle likakhulu wena mngani swele kakhulu ngakusibamba moya Takuchibatsa moya wacho. uze kambe
Sisa wira kumoyo zvinotaurwa pasi taure nhau yako kumbira kuziwa ndiwaniko ndiwani Ndinobatsiwa kudaitira mushango. Uparadza pasina mosha. Chandakatadza ine chimu mushango. Kondakakuita seiko. Chipinge ndokuti muchasvika betsoka. Ndokwa muchasvika mukati mandi zvapera. Hakuna chamapedza. Zvese zvamunoita zvese ndinozviona. Muchienda kun'anga dzenyu. Muchiita zvese zvamunoita kuedza kunditsipika. Hakuziko kupedza kuti mapedza neni. Muchasimuka mukati meguta renyu. Mwaenda kumusha moti ndotsvaka mandichaka. Musati madaro ndiri pano pamusha pano. Ndinobatsiweni. Chandakaureba chii? Chandakamutadzira chii? Ndakakuitei? Ndakapuwa imba. Haro John ndawako. Ndakapuwa tsitsi. Asi ndiri kupamana tsitsi. Ndiri kuenda zvakuda tsitsi iyeyo. Naye chiratidzo kunyapa chate. kumbira kuziwa akakura ndiani auite hasha saziya tinokumbira kuziva akakuuraya ndiwatinoda kuziva regai hasha Hamundibvunze izvozvo nekuti hamuzvizivere musha mwenyu. Muchimubvunza yepiwa chaunoti kudii? iwe ndiwakaura wakasawira Ndati muchimubvunza piwa chaunoti kudii? Unazokwamurisaurira nekutirikita makakatarumaiye ari kuramba. Ndati simukai muende kumusha kwangu kutanga. Handidi kutaura zvevanhu. Kana kuti mupokane kana kunetsana. Endai mutosvika mumusha kwangu. Muchaona mai vangu netwini. Mozodzoka mumusha mwenyu tichipedzerana. akakura nani komana yeye No double phela ngabuya sizwe. Sengena nacho. Para, uyisa izingo la. Ya. Indoda bokuphela mfowethu. Okube mfowethu wayiba khona. Azikho. Njalo ngawuyekho. Hawu. Hayi wababa wona. Pia.
kube kwakuthele benjalo madoda akuleni kwendabeni bahamba siqhibo la bonke abanumzana phakathi emzini ngabuya babambelo bonke phakathi emzini ngabuya babambelo siqhibo hayi baba Selimathonga cela madoda kuthini kwini lokho ke mdoda ufuna ukuhamba ngesisi phakathi bemsebenzi ngizofuna ukuthi lapha ngazwisisa amaqoqo wena wenza wahamba wabuza ukuthi wazwisisa amaqoqo ngazwisisa amashoko kwamasho tamanzi asi Nemhepo yedu yakasika kuenda tisati tapedza kubvunza mibvunzo. Mashoko azvika Nemhepo yakasika kuenda asati apedza kutaura naye zvaifanira kunge azwa kugutsikana ndiyo zvisati zvaperera. Asi mashoko adini anzwika. Manje musakhuluma hlalani phansi. Madoda bebekisi ngacabanga ukuthi ngibuze kancane. Ngabuza mbuzo ukuthi ungazwisisa amaqoqo. Umuntu wakabulali wazi ukufana ngemzini phakathi kwemzini. Zinto zakaphambana. Embodzeka kufano munhu wakaurayiwa wengozi nemunhu ungati umuzimu zinto zibili zakaphambana. Okay, munhu wakaurayiwa wengozi nemudzimu zviro zvakasiyana Ndizvozvo. Kuze kale kambe. Muntu wenkosi mulofuna ukuthi mukhulume ngaye amaqoqo akalela kakhulu. Bayile muntu wegazi yakhe. Munhu wengozi munofana kuti mutawane mashoko anoenda mberi kuti akakura pane munhu une ropa naye. Kuzweni kahle. Loko wamtshela ukuthi velaphi umuntu wakhona. Wataura ari kwanobva. Wakhuluma mama wakhe. Wakhuluma baba wakhe. Wakhuluma wala vela namhlanje. Wayisi umbaba umuntu phakathi kwemsi. Sebenze njani? Wayisi bombata ari pakati pemusha. Ndizvo zvaibatwa. here. Ndizvo zvaitaurira. Zvotaura zvekuti asizvizita angavataure nepanobva chaiko nepanobva akangoti bhasito kuchipinge angoti pafesi bhasito kuchene ndo pakaperera Mutoko anga asingatauri zita rababa anga asingatauri. Wakhuluma sibongo namhlanje. Asitara baba hana kutaura. Utsakuze kambe benjalo. Kulani kubani mnumzana mkhulu ngabe uyahamba esiqibo abuye lapha siphile. Zami kumlanda. Abuye usiphile. Baba. Uyawubamba esipili le wakhona uyamfakela abasipili. Sibone kuzama kumlanda. Ngokuthi umuntu wakavaleka. Yethe. Ozani babani kweni lokho. Ozala. Yawubambe lo. Muntu lapha akuhleli kakhulu muzwe kakhulu madoda. Muntu ngembona muntu wakabophiwa. Uzwe kahle. Ndimona munhu akasungiwa. Muntu okuthi vantu ularenda balapha bayazama kumvala kuti umuntu asasebenze kahle indaba esahamba kahle. Vanhu walenda wapedza kumuvala kuti ndaine isashandika zvakanaka. Vantu babili. Vamwe balosibandaba. Mazwa kahle. vanozenda. Muntu womudoda nemuntu womfazi. Munhu wechirume nemunhu wechikadzi. Ngoti mutu kona kabhuti natete.
Weta munhu achirume natete. Manje Mutoko ngakuzama kulanda lo. Wazona kulo. Bambani, funa ukuthi yebo, sabela. Ule kahle. Kuluma sokufuna? Ngiyoya kuti kuzulwa yapole asa warezwa Peter. Atawari kwanobva yechipimo chechose. Aishi. Angithi mnofuna ukuthi mbone ukuthi umuntu uvelaphi, uyohlala kuphi angithi ukuthi mbone kofika phakathi komzana angithi ndoda. Kuda kuti muzive kuti munhu uyu anobvepi kumusha kwake ndekupi kuitira kuti mukwaniseka kusvika pamusha pachona musarasike. Yiko. Ndaba ise ukuthi wena ale kuhle hayi masisebenze ukuthi wena ale kuhle moya ukhona phakathi komzana. Nyaya ayisipa kuti iye apore nyaya ichiripo mumuri ngatanga kusvitsai kwami kufanirwa kusvika kuzochibvisa mweya uri paari. Kube kahle. Wazwa madoda? Wazwa kahle? Zikhuluma lo. Chitaurai. Zvikura kuti izvo Akutungamirei. atitungamirire tiende kumusha kwache kwaanogara. Kuti mazita Starababaro kalitaungwe zvekare. Sele mathonga kuleni kwendabeni bamlandela fulani benze lamatsotsa kuze kambe. Yebo ke. Ngikhona madoda kuleni kwendabeni. Ngitsele imandoda yebo ndlela ngayivuleke manje zonke phakathi pemzini. Sibambane ngiswasquad. Sihambe zonke kuhleni sibavulele indlela. Madoda musofuna ukuphaka mvelo phakathi pemzini. Ngafaka kahle. Mulofuna ukuphaka amawave phakathi kwemzini bahambe. Muda kusimuka mukati memusha mofamba. Mufike Vekuchipinge la. Musvike kuchipinge. Kuke kahle mwafika lo mso hamba mufike kule ndabu ile nkosi wazimasunungure. Kana masvika mukufanirwa kusvika panzvimbo apana mambo kuti mambo vakusunungurei. Lozi masunungure bizo lake. Vasunungure. Vanonzi masunungure. Vanonzi masunungure zita ravo mambo vacho. Kube kahle. Zvasvika here. Mwafika lo ngobuza kuti muzi ulozi wekwa chaka duve. Kana masvika mobvunza kuti musha wekwachaka duve ndeupi. Mwafika phakathi pemuzini mobuza kuti mubani mutwana wamtsetsani womsisi kubona vasamuchela kuti sine mutwana waisibandile phakathi pemuzini wosizubona. Mobvunza kuti musha uri kunzi vane mwana wavasiri kuona ndeupi. Vafika phakathi pemuzini wobuza bizo lemutwana mubani sisofuna ukuthi ngibone semutwana wasithupa phakathi pemuzini. Vasamuchela kuti semutwana wethu wesizukubona lapha ulozi nandile uchaka. Kana mosvika movaudza kuti musavaudze zita remunhu wamuri kutsvaga. Kube kahle. Ivo ngavakuudzei kuti mwana wavari kushaya anonzani. Mabambana nengosi. Mabatana namambo. Ndaba maiqeda phakathi pemzini. Nyaya ndaipedza mukati memusha. Le mwakhona madoda maiqeda. Varume nyaya ndaipedza. Mwatsalo lapha ukukhuluma ukuthi ngasebenza ndaba yaphakathi pemzini. Tashanda nyaya iri pakati pemusha uno. Maqeda. Tapedza. Asihambe. Handei. Buzani? Bvunzai. Ndanyora kuti chipinge ndinonzi mandipaka amai letwini baba hawana utaura mambo achanzi mambo chaka Spendo kuda kwakaditi. Sikhuluma wona mnumuzana lewe uthi wena moya sifa vale mntwana wazwa kahle kuti mntwana asasavuka ngethunzi lisasahlupha ngekuthi lazika liqamba ephansi vantu beyisibambana. Cara kwa mambo mazungu kambi wazwa patana wanzi chaka dube wazwa kahle ngathi mudoda ngasikhuluma ukuthi ni moya ngawusiva vale mntwana. Chitaurai kuti mweya ngauchibva pamwana. Mweya ngauchibva pamwana. Ulale phansi ngekuthi sakuzwa. Ngaurare pasi nenyaya yekuti taunzwa. Ugare pasi urare pasi kuti takunzwa. So sicabanga ukuthi sibambane.
Takuda kuti tibatane. Takuda kuti zvinezvi kubva nguva netibatane. Silandele. Titevedzane. Zihambe kufika phakathi pemuzi wako. Tisvike pamusha wako. Sifike sipabonge. Tisvike tivaone. Tinosvika musha wako tivaone. Zvinhu zvihambe kuhle. Zvinhu zvifambe zvakanaka. Zvifambe zvakanaka. Ndoda kubvunza. Uzani? Polisi aizoyoshitora here mwana ndakapfekerawo. Nokuti mwana uno ari pawanditi. Kunzi akapisa imba ari kunyepera. Polisi iri kuuya zvisingaite papano. Iri kungomhanya-mhanya nemachinda ari kungomhanya-mhanya mukati muno. Saka hazoya achisungwa here mwana uno. Ndikabuda hangu pari. Angiboni ukuthi ni ungabopha. Kuze kahle. Angiboni sekuthi ungasungwa. Angithi indaba ile Nkosi. Nyaya iyi ina mambo mkati. Angizwa? Nkosi amisi indaba. Manje ulobopha kanjani? Siphuma uhambe. Chibuda uyende. Sele mathonga kule nikwenda beni kwamulandela fulani benzela madoza kuze kahambe. Yebo ke zonke ngasihambe kakuhle. Njalo matlabe emswati ngithe. Khuluma ndoda. Tauro. Ngawuhambe anithi. Taurai muchidzinga mweya kuti ngauyende. Mweya uri pano mwana wangu ngauyende. Hayi khona ukuthi uhambe angawuve bale mntwana uhlale phakathi pemuzi wethu. Hayi khona ukuthi uhambe hayi awuhambe ulohamba kuphi? Apana ko unoenda. Ulohamba unengomo. Unoenda kana wani mombe ngaungobva pamwana ungogara hawo pamusha panapo. Njalo ngawubve mwana ugara hawo pano musha muno. Zvikata bisa zvikata kugadzira mweya wangu. Pakama usaleko. Shiyako. Mokatama ukubuza. Zvajeka iri. Kunzwa tanzwa. Kupiwa pa direction kwataita tatenda. Tinotenda. Ngosi wazwisisa kahle. Tazvinga. Kubeka. Kuine ndaba yashala. Singazivi kuna mukomana anga ari kunzi akauraya wacho. Kuti kana pane zvekutaura ngataurawo. Ai. Bayikhona kule mndoda. Ngathi ngubani unoqabana ukuthi abuse angithi? Angithi? Ndataura kuti ndiani ane mashoko ekubvunza. Kana ekutaura. Kubeka. Ngothi ingosi wazwisisa kahle. Ndazwisisa. Ingosi wazwisisa kahle. Wazwisisa kahle. Tanzwisisa. Njalo. Wazwisisa kwedu hakuna kudambudziko wanoda kunyanya kunzwisisa ndo waridzi wemusha. Kubeka. Kuti hawana here pawasiri kunyatsonzwisisa. Isi tiripo here paumutsi. Tatoda kubvunza vanje pekuti tine ndau iyi tinogona kunosvika mumusha umu tisina chatinacho here chekuti tinogona kutaura nevanhu. Mira msemaenda mbele amsori kama takumanya. Njadala uzandi chekuti uzidaenda kuri dance akaurandi. Haina kunzi kuda kunoripa. Tapuwa gwara rekunotsvaga unogara nakaura waiyo nemazita ataurwa ese. Tikasvika ipapo tichazotogarira futi pasi ndo pane humbowo nokuti zvaoneka kuti mukati medu kuti zvikataurwa tiri kuitisana nharo isanike idzodzi dziri kuda kuitisika hapasati paakuda kuzikanwa baunzi akauraya ndiani. Iwewe uyu tese dzinza tobatana tosvika mukati maisha ataurwa iyoyo. Vaifana mira pamusoro yemazuva vaifana kubva panguti tatodiye ndindi sekuru anodibatsira futi andidi. Alright. Nopanzwa asi pandanyatsa kunzwa kuti tinyatso kutsanangurirwa zvinhu zvakakwana nokutaura kuti ndakati zvakati ndakadzi nanhengi zvakati kunge paine ropa rake
Saka ndipo pari kutsaka kuti ukiendiwe tisangane tiri pamwe chete. Mumwe mubvunzo wedu ndewekuti panoendwa ikoko ihomwe iyi munhu ari kusvikirwa anoendwa naye here? Yebo, angithi le sigulane. Le muntu ukugula. Amushi. Nokuti iwo wabereki vanezva vachazoita ziva zvasvikira apa zvodini totaura ameno kana Mwakelela kubona kahle ndaba isincane madodha. Kana nchona zvakanaka nyaya isidiki varume. Wazwa kahle. Hambani qiniso mulofika phakathi pemuzi womuntu la. Endai mutange manosvika Sikakhulu maqeda phendukani mubuye mhlale phansi. Kana mabzoka kodzokai mogara pasi. Bone ukuthi mungayisebenza njani. Mochiona kuti munoishanda sei. Ayisincane ndaba. Haisi nyaya diki. Sekutaura kwamuri kuita kuti nhau yedu ihombe. Isu hatikwanisiwo here kuenda nemi chiremba ikoko kumusha kwemusikana. Hayi, akula ndaba mwaqala kokubona ngithi. Azvina mhaka, tangai maenda manokuona. Ola akula ndaba sinyebe sikati amzobona imali ekuthatha mina. Akula ndaba ngedokotela, akula ndaba ngenaka. Angithi zinye isikhathi mafika lo vanomutshela kuti iqiniso muthi kwana la simbona. Chiri kudiwa izvezvi ndechekuti mutange manosvika pamusha iwowo moudzwa kuti chokwadi mwana wedu ningi hatisi kumuona. Zvadaro mochitsvaga mari yekuenda neni. Dzimwe nguva kuti tiende tese izvezvi mari yacho inogona kushayika. Ndoda kubvunza shangamire. Ndoda kuziva kuti kana mhuri yangu yoenda ichanotambirwawo zvakanaka here ikoko kwavanoenda. Zele matonga kule nekwenda beni kwamulandela vulani benzela madzodza kuuzve kambe vanofuna kukala vashiswa kakhulu. Vada kutanga vabatsirwa zvikuru. Nekuti zinye zikati munye muntu lapa unoklavhiwa akabhuba. Nekuti dzimwe nguva panogona kutoshayika munhu. Tumuhambe kokhuluma kuti nayi madhodha sisu lapa vakabulala muntu phakathi kuti musvike muchitaura kuti aiwa tisu takauraya mukati memusha unowu. Zitilo. Zvinoti netsei kana musina kusimbiswa. Kana ini changamire ndikaenda nawo ndichitanga ndasvikawo mumusha machangamire wedunhu iroro zvingatibatsire here kuti titambirike. Zele matonga akule nekwenda beni liyo ndaba khulu. Iyi nyaya hombe. Niyo rakaqonda unofuna ukuthi wena ubambane ngabantu kanohamba nayo. Ndo zvakanaka kuti imimi mobatana nevana mobatirana mufamba. Nokuti indaba yakho wena munumuzana. Nekuti inyaya yenyu mimi. Liwengoshi wakhona wabatwana. Ndimi mama. Vakabuya kukhala kula lava. Vakauya kuzochema kwamuri baba. Manje aungavashiyi kuti hamba ndo. Saka zviiteka kuti muvasiye kuti vaende vega. Auzi kuhamba wena unofuna kuvatuma. Kana mimi mukasaenda kuvatuma nemwe munhu. Ibizo lakho. Asi zita renyu riripo. Kubeka. Zvoenda zvakanaka. Tinotenda. Iyo wana mtisi. Iri kuti dzimwe nguva kufamba mega. Tinogona kukuremera munogona kurwisa. Pati kana mukafamba nachangamire hapana patinorwisa. Ende dare redu rimwe chete rikuno nerepamutare ringori rimwe chete. Asi isitine language dzatinonzwisisana nadzo. Chikuru kuti vanhu vabatsirike. Ameno kana tiri kunzwana vadhara amuzwa zvatokutaura. Munowirirana nazvo. Nokupi kuzvipira here kuvabatsira. Kuvabatsira towasiya papi. Vana vedu ndanzwa mambo muchibvunza pataurika nyaya yekuti taikumbira kuti tibatsirike kusimbiswa. Mambo wanenge vari pasi pane pakusimbiswa pamhepo nokuti zviro zvine ropa mukati. Maitavana kuhamba nini? Muri kutarisira kuenda rini? Kuwirirana zvataurika apa zvataura nasekuru kuti tofanira kusvika kumusha wemunhu uyu ari mumusha menyu tamuti angobve chiri papi apa asi ari munhu chiri kuti kana kuda kushenda kuti muchinyatsokutora musoro inaya
tisina zvakawanda zvokuti namai manje anoti ngamboti tatsvaga kuti ndani akauraya chichi uko ndokushati pachii asi manje ndikuti isisu ndopatangoti sika tofanira kukasika uchigadzira nyama nhumwa dzedu tinofanira kuenda kutimira pamusoroi pamusoroi wanamtizi muri kurasa nyaya chiremba ndanga ndichikumbirawo kuziva muri ichigere kutsvaga masirivha dzimwe nguva mazuva mairi nematatu zvinogona kunetsa zvino hapangazoite here dambudziko vana vari musango kutsvaga mari nemunhu watinaye panapa uzonge wakurwisana nezvavanga wakuita futi nechemarimwe zuva asi sekutaura kawaita kuti dare tarinzwa tiripo mukutsvaga mari rwendo nderwemari dzimwe nguva mungavatariro kuti mukasvika panguva yakadai manonoka kana kuti makasika naivo vobatsirika sani matonga akule ndikuenda mberi kwakulandela fulani benzela matonga kuze dambe yebo ke celani matonda kuze yebo ndlela ngayivuleke sizwe zonke singathani bekuhlupha yebo ke sithi amufuni ukuthi mutole mwezi mthathu amufanirwe kuti mutore mwedzi mitatu kufanele kuba mafika khona musati masvikako saka pano zvinoitwa here zvekuti pamwedzi mitatu vari musango havana zvavangasangana nazvo zvingavakanganidza chero vari vamwe vasipo pano kuti tinozosangana nemadzunzo kuti mwazosangana nechakati mwazosangana nechakati mweyo kutsvaga kuti ungapedzera shungu pamhuri apo mhuri yanzwisisa dambudziko kuti vanoda kusvika vachibvuma vachinzwisisa kuti chii chakaitika vachigere kuda kuziva handizivi kuti zvandiri kubvunza nokuti tiri kuti mweya wacho iwoyo handiti wasiwa mumusha muno hatiri manzi idzodzo dzanziaenda hatiri kukumbira kuti umbodzikame umboita kuti vanhu vaone kutsvaga mari dzacho dzokuti wakaenda kunyange nevamwe vasipo pano buya mune muzana uyai baba ani muzana wavele avabuye khona bamba ndiyoko khulumani ngiyicela kule moya kuthi moya zakucela kuthini sihlale sisebenza sibohlala phansi lala phansi abantu bahambe basebenze kahle zonke sihambe kuhle khulumani tikukumbira kuti moya umbogadzika umwedzi mitatu tisenze titsvage mari ngauve kule mntwana kukhuluma kuti mntwana ngithi kuti ihlupheka moya kuti wava amusafuni kumbona ihlupheka kufika maqeda ngokuthi moya lo ngawazwisisa nje khuluma atifuni kuti tione mwe achifika nomoya uyu kunzira tapedza kuti tange tasvika kwake moya wayivalile abatwana basahlala kahle imali isabuya phakathi kwemuzini abatwana basasebenza izinto zinoboneka abantu bahlupheke basahla wayikhuluma ukuthi yebo ngasihamba sivuleke angithi abatwana basebenze angethi kumbira kuti moya usunungure masango vana inobatika mari sangane kuti tikwazi thola amanzi lapha ulahlele phakathi kwemuzini munye ngamunye mnumuzana nomuzi wakhe othola amanzi ofika olahlela muzi wakhe aqeda munye ngamunye uloko ke phakathi kwemuzini uthatha amanzi lapha ofika ogeza ngiyona malanga mahlanu wonke ngabatwana babekhona phakathi kwemuzini ukuthi moya umbolala phansi mumwe nemumwe panapa ngaatore mvura iyi onoisa paya pavanzi pamusha wake otora zvakare mvura iyi ogeza kwemazuva matatu iye nemhuri yake kuti mweya uyu umbozorodzwa tichozi hakuna kunzi mashanu ubeka tirikuzviita tese here varume nevakadzi sati moya lapha wayihlupha muntu wonke phakathi kwemuzini vatsetsana abahlali kahle ngemadodha lo vanye ababoneki bafazi bakuhle ababoneki uzwe kahle
munhu wese, vakadzi, varume, nekuti mweya uyu wanga uchishungurudza munhu wese. Kuvakadzi zvakasungawo mudzimba dzavo havana kugara zvakanaka, vamwe havasi kutoonekwawo nevarume kunze uko, zvakasunga. Saka munhu wese ngaatore mvura iyi oishandisa. Ngoti munhu akatora mbichana kwauzvedzera tola hayi pakamanisa zvakanaka chiremba, ndinotenda kube kahle asi ndichine mashoko mbijana dzimwe nguva mushandiredzerera. usawana musa Dunhu rinosvika vanhu vakasiyana siyana. Mumwe musi vanotaura kuti matambudziko apera, asi vachipira gotsi vana vanosara vachichema. So nanga ichida kunzwisisa nekukumbirisa kwazvo kuti kana muchinge matsika imi pano, muchinge maenda sekuirana kwatinenge taita, semazuva atavirana kuti tichange tichitsvaga chifambiso chokuti mhuri ibatsirike, neniwo semhuri yangu ndisazosangana nedambudziko, nekuti nyaya iyi iri kundishungurudza kwazvo mudunhu wangu, handisi kuifarira. ngazwa mnumuzana ngiyathokoza kakhulu. Kube kahle ngayizomucela ukuthi senkosi mina angisi ngizofuna ukuthi ngisize ukuthi ibe kuhle. Ulofuna ukuthi ayizwisise moya lo. Inini handisirini ndiri kufanirwa kakuti ndigadzirise zvinhu zvese zvinyatsoita zvakanaka, asi mweya uyu ndiwo uri kufanirwa kunatsa zvinhu zvose. Kube kahle kuti ulale phansi, kuti unyatsorare pasi uzorore zvakanaka. Mumwe musi pamwe pane zvavanoudzwa kuti vasazodai nekudai kuti vasazomutsa mweyayo, dzimwe nguva vanogona kuzoita zvinhu nokusaziva zvovamukira futi mazuva ekutsvaga asati asvika. hayi andinabonona mnumuzana kuti kungava kuti nayi musadla mama hayi. Hanzi hapana zvinoera zvekuti tingati izvi musabate, izvi musasachi kana kuti chii. Kube kahle ndaba kuphela ngekuthi ngabahamba basebenzise manzi beyikhuluma ngemoya, bayikhona ukukhuluma ngezidokotela hayi. Nyaya iripo ndeyekuti ngavashandise mvura iyi vachitaura nemweya wacho. Kube moya wakhona lo kuti hayi lala phansi, lala phansi. Mweya iwe lala pasi. Wena ngosibambana ngojaha inini mochibatana moshanda pamwe chete. Tinotenda. pamusoro yenyu sekupamwe nemimwe zvingaiti panike kuti ndangarasike kana kuti ndisina kunyatsonzwisisa musha. Pachitanga kutsanangurwa nyaya idzodzi dzemunhu atakauraya mudzinza medu, zviri kunzi ari kutienda ndinotsikikwa zvekuti handikukwanisa kuita sei kunyatsokuuya ndichiita zvandiri kuda pano vanhu vakundiitira izvozvo. Ndofunga pangutaurwa vanhu vairi handiita zvinhu zvatesa vanhu iwawo kana isiita sokuzorodza kwatakumbira mumwewo kuti umbozorora ende tapiwa mvura yekuti tipote tichitaura nemweya kuti umbozorore titsvaga mapeni ekuti tikwanise kuita sei kuenda. Ko vanhu iwawo vakaramba vachiita mabasa avo iyayo okutsipika acho haazopedzisira aita seanosumudza zvakare hasha here kwatiri tese futi. Amen. Kubvunzawo vanhu kurasika kuno vanhu wabuza qiniso mnumuzana. Mafunza chokwadi. Asi akulanda bangokuti zibe zikate vanhu vakhona. Azvine mhaka nekuti zvimwe nguva vanhu vacho vari pano. Sakahlala ngawo phakathi. Takatogara navo pakati panavo. Manje vari kuzwa. Vari kuzvinza. Andingacabangi kuti muntu ungafuna kuti alale izwi wena uri mutakati. Hayi. Akula muntu ungafuna bizo lakhe kuti likhulume izinto zikuthonda. Hapana muntu. Kuti ali muntu ulocabanga ukuthi izinto zisebenzeke kahle, ulofuneka ukuba muntu. Hapana angada kunongedzerwa hapana apa kuti iwe ndiwe muroyi. Saka pakunzwa tese munhu wese chero iwe uchizoti uri muroyi unotoitawo kuti zvifambewo zvakanaka zvidarike. Angeti kuti uli muntu une muqabango nenqondo zosebenza kahle. Kana une pfungwawo dzinogongoza. Iqiniso akahamba kobophesa futhi moya ulovuka kakhulu. Ichokwadi akaenda akanosunga zvekare kutsipika unotomuka nehasha zvikuru. Siyafuna ukuthi ahambe. Asi sisi toda kuti uende. Uve phakathi pemuzi. Ngaubude mukati memusha. Manje ela wakhona afuna ukuthi ahambe kumadokotela kunezinye zinganga zikhulu. Hayi
aripo mumwe munhu anenge achitoda kutoti aende kune vamwe varapi van'anga dzihombe kube kahle cabanga kuti ngazivaleke azisebenzi ukuthi vantu dzitsipike hazvimboshande nekuti vanhu vari kutambura panapa. Right. Ini babo zvakare sekusava zviri kuti matouya ini ndiri munhu kana ndinokuita kwangu chinoziregera ndo chiri mumaoko chiri pamwoyo hachigoni kuregerekaba. Inini ndinoona kuti zvese izvozvi ndenge sina basa nazvo ndenge chida zvangu inini kuti dai inini ndini chete. Saka hamuna here imwe nzira yamungatiitire kuti kana ndirini ndiri kutambudzisa mhuri ndangodzimana ndabuda mabudiro ndibva ndangozvimirira ndirimuko zvirege kuzokanganisa futi dzimwe mhuri idzi. Munumuzana kupela vantu avazwisisi kahle. Vanhu havasi kunyatsonzwisisa zvakanaka. Ngati muntu wakhona haangafuni kuhamba kula banye madhokotela indaba yavuleka kuti mwezwisa kahle indaba yenzu yavuleka madhodha. Aanga kuti hayi angehambe kula munye dhokotela ngobopha hayi. Sakhuluma ngendaba yezinto zibili phakathi kwemisi. Tataura nezvinhu zviviri mukati memusha uno. Yebo indaba lo mweyiqeda kule inye. Kana muchiipedza pane imwe yatambotaura iya. Wazwa kahle? Mweyiqeda lo kule inye. Muchiipedza pane imwe. Yathethe. Uthethe. Yathethe. Inini sendikuramba ndichibvunza ndiri kuti ndinoti pati jeke because inini ndiri kunzi ndakauraya ndirika sandopa ndinoti pajeke sekuru pa indota mina ndifuna ukuthi ngikuchele kuti wena wakabulala muntu. Inini handisi kuda kuti ndikudze kuti iwe wakauraya munhu. Muntu wakabulaliwa ngiyo aifuna ukuthi akhuluma ukuthi wena wakamubulala. Munhu akaurayiwa ndiye ari kutaura kuti iwe wakamuuraya. Ndiye angachifanirwa kunge ataura kuti asisi ukukhuluma ukuthi wena lo wakamubulala. Manje ngathini mina? kana ndiri panzvisa uzvisa kahle kuti kana iye asina unge ataura ndirika kuti iwe ndiwe wakandiuraya inini yes hamugona kundiudza hangu but ndinoti papatiki pachene topane yese papa aiwa shungu dzako dzadze hauna kunongedzerwa ndozvinopedza kutaurwa kuti hapana munhu anongedzerwa yaitingobatane tiite chinhu chimwe chete atiende pa5 months pasitiende tenda kutoziva kuti pane pakutaura mudhodha wena kuti ndxondo zakho dzisebenza kahle kuti moya usisi ukukhuluma usisi ukuchela kuti liwo kanibulala usahlupheka wazwisa kahle angithi wena usukubulala muntu ya ndizo zosho awusukubulala muntu sanibona Sele matonga kulele kwendabeni kwamlandele endoda ulufuna ukuthini usebenze kakhulu wena uda kushandwa shukuru iwewe kakhulu shukuru yekuthi yakho ingcala la angiboni kahle roko rwako andisikuona zvakanaka kuzwe kahle kuti ngithi ibhati ziye sikhathi ibhati nyama dzimwe ngono gona bauri nyama yikho ngibonda bangathi lofuna ukuhamba usebenze kakhulu kuti ufandwa kushandwa shukuru dzimwe ngono nyama ingcala yakho la ngiyibona yakabhaliwa negazi angithi ngobona roko rwako rwakanyorwa neropa angithi wabona khuluma kuti ulebhati zvichireva kuti unomnyama khulu mombe kuti usizokubulala muntu kuti kuti usizokubulala muntu asiwoboneka ingcala yakho elegazi hayi ulofuna ukuhamba mndoda roko rwako rukuonekwa rine ropa asi iwe kuti hauna kuuraya munhu chokwadi ulofuna ukuhamba buyeni usazoceda moya lo ngafika kule bantu wakhona wawubamba basazokuchela ukuthi qiniso igazi lo queen lokho igazi leiboneka kana maenda vachakutsana ngura yekuti kosei ropa richioneka mumaoko mako but ngakuchela kuti ibhadha ane munyama
ithi ibhadi angizokhosi izinto zisebenzeke zihambe kuhle sithi ngamhlanje ibhadi lemndoda nasi kuti zvifambe zvakanaka toti munyama bazwakahle hanzi ubanzo vanguzivo hati pano ndo pari kunetsa paitofana kuita clear papa nakuri kuti pane zvawakaiswa nevakuru usingazive ndo uri kutaura kuti munyama iwe handitika saka iwe kana zvazove vanhu vaenda uku mweya wabuda uchataura ndiwo kuti sei abatirani ambosiye pfungwa idzidzi apinde mune vamwe regai simusanaguze dishiti kana iwe uri ropa rerudzi rwuru wakagara mumwe wanogona kupotela pauri wototaura ndinhingi uchikusvibisa uchitaura zvaunotaura vanhu wakagara sehukama kudai so ndiwo anofanirwa kukunzwisisa kuti zvichiva munhu anogona kuona maoneno asiriwo ende kusiri kuti zvatanga kuitika pana b mukachechedzana mese munotoona kuti zvakambodani mwachida dzomwachida but mozotsvaga ndizvo here zvinenge zvisiriri saka imimi chiregai kunetseka nokudaidzwa zita asi kana uri munyama kana chiri chii imi muchiti hamuna zvamunoziva ndo zvikureva zveshekwadi unenge uri munyama munofanira kuti mushandwe mucheneswe munyama unenge wakaiswa idzi kunge wakaiswa nevakuru venyu kuti waugarewo zvakanaka apa tirikutaura nokuona kwatiri kuita sokutaura kwazviri kuitwa tisafunge zvokuti inini ndaita munyama kana kuti ndaita sei ndaona kuti vanhu ava izvozvi nhasi uno tine uyu murwere atinaye kufamba kwatikuita kuda kuti apore nhasi uno tiri kunzwa varwere vari kuberekana tano wangani uyu ane munyama uyu ari kuhwara saka zvese zvoda kugadzira zviri zvingani saka ngatifambe takabatana munye muntu kuzwe kahle ndoda ngeibona lo kule munye mutsetsana ule bizo lakafana nelawo ungazaliwa nomntwana la ngikubona moya wazovala ngahlala phambili usahamba kodubuka kule mntwana kule munyeze wakamba uhluphika futhi ngamasule nganyana angeko zvikona pane mwana mudiki ane zita akakhulu bayikona kuti mntwana mncane wechisikana ane zita ra uyu zvigongo akambonetsekanawo futi zvimweya wacho unogona kuzobva uchiuya pauri kana kune vamwe vana futi varipo pamhuri pako kule munye mutsetsana pane mumwe kusikana wakamohlupheka unozaliwa ngemndoda la wakambonetsekana wakabereka iwewe wakazaliwa na asingamhlanje ngikubona ukuthi ulikulanda izvo ule bizo lakafana ngele ane zita lakafana nera uyu liyo lofuna hayi ulikuhlupheka phambili ngashiya ndaba yakacana ari kunetsekana zvakafanana hayi injalo chaniseka pambili kube kahle ndiani sidaba zvakafana asi apa patsana kwa pachinzi pamashura apa kube kule munye kana akaberekwa pamwe chete neusha akamboshuka akaigaka nenyaya iyi zvakaitika manje kule munyeze weiva lo moya uli kuhamba kule munye ungazaliwa ngemndoda ule bizo lakafana ngelo pane mumwezve ane zita rakafana uyu pamberi apo achazonetsekana akati manje maqoqoke ukuthi mlofuna ukuthi muvuka msalala mina ngaqeda aqeda kubuza mapedza kufunza pakunziva vyazuu nini pandingo nenyaya yangu yotseteka ndepekuti isi mati zvinozobudira uku ninaunda ndoda kuti honde hazvinyakiitika sekuru munomeza kuti zvisvike pakudai inyaya yekuti tara kuita uyu handitika achiti ndini handitika inini ndichiziva inini chokwadi changu chese zvikapopedzera pandaramba ndoti inini kwete sandizvo mokange aya anabvira amboitavo paupenyu hwangu indoda hayi awuzwisisi angithi azwisisi kuyini ndaba tshela umntwana lapha azwisise ukuthi mina ngikuthini wena wothi mina awuvumi angithi asisobokela kusipili la
Kubona ingcala yakho legazi. Kuthini? Iwe uri kuramba asi ndiri kuti ndiri kuona maoko mune ropa. Kuthini lo? Zvinorevei izvozvo? Alright. Alright, zvinzo. Zvomataura ini alright. Ndatazokutsikana nazvo alright. Akula ndaba. Hambani phambili. Wena usizikuzwisisa. Ngathi zinye sikhathi ibad luck. Andithi ngwasokahle. Ngathi zinye sikhathi mncama. Andithi kuthi abazwisisi umuntu wakho na utshela manje siyasebenza njani? Hayi. Panonetsa kuti zishande zvakanaka. Ya iripo ndekudai. Hatisipa kutongesana na chiremba. Chiri kudiwa hanzi kunzwisisa chete. Kuti tifambe negwara ratapiwa. Tomboona kuti zvinosvika papa. Pakati pese apa hapana munhu ari kunongedzerwa kana kunzi kuchii. Zvanzi kana iwe usina ropa hako munyama. Ndazvinza mukoma wane panguva ineyo. Hakuna ari kuvhuma kuti. Ezvezviwani wese ndapazvinza. Ukude kwanu havana basa nedzinza ndora une basa na. Mukoma inzwaimwe. Ndangopedza kutaura shungu dzangu handiri. Ndangopedza kutaura shungu dzangu mukoma handiri. Sekuru waripo handiri. Vanhu wese vachindoona kudai. Rungoti ndakauraya munhu handiri. Asi inini upenyu hwangu wese. Saka mundu andiri vaichemera pamuri handiri. Sekuru inini. Upenyu hwangu wese handizivi zvinonzi kuuraya kana kuenda kure. Manzwisa. Saka ndiri kuda kuti kana zvichigona kuti hama dzangu dzikwanise kunzwisisa dzinzwisise. Kana zvizobuda hazvo kumberi zvibude pati panguva ine ndifambe ndozokwanisa kufamba pa. Ngibonda bangati siye sikhathi bad luck. Uloboneka gazi libe akecho. Ndo zvandataura kuti munyama vanhu vari kuona ropa pauri munyama. Hazvisiri zvokuti zviri kunzi wakauraya asi une munyama wacho ndosaka vanhu vachikuona sekunge une ropa mumaoko. Vaikona. Akuzwisisa kahle akulanda. Urapiwe zvipere. Kemanya. Aiwa takasakasununguka. Hapana kuti pari kuti toda kuti anyazobuditsawo hako pfungwa dzake. Kuti ari kufunga kuti kudii. Ndazonzwisa popedza zvawataura handazvizisa. Tinoti asununguke varume apinde matiti ite ameno shumba mudoda kuti azwisise ngasude kuti ibed luck. Angecho. Munotogona kuti mwaende kwacho here zitranyi rosvike rosara tobude kubuda zvimweni. Saka pasina kukavarapa soda kuti kungotedza zvadii. Chinhu chiripo ndechekudai tese wemasawa tina changamiro yedu pano. Ndinofunga tauyawa tinana musharukwa wedu niwataona kuti vakagotsera kupinda mudare rinei anditika otherwise tisu macontrollers emhuri dzese right basa rabatiwa natee takamirira sekuru paite mambo wedu wachiona tese tichiona anditika pakazosvika panguva yekuzi ndapedza manzwisisa here mabhusikana here nezvandaita padare nezvanda kutaura zvisu kuti endawo kundofunga tadaira kuti hongu tese ura kuti tadaira kuti shuwa mweya wengozi taunzwisa kuti uripo hatiri kudaira kuti mweya wengozi uripo ende zvavadaro havana kana kumbotaura kuti wangoti iropa ramakaparadza mupi mumusha muno wemhuri yedu yese neana mutizi tisu tine ropa yekuti sakariparadza zvisina kuti ndiani. Saka chakudikana kuti zvinhu zvikufambirei zvakanaka kungobatana zvakare takumbira kuti tofamba sei. Ndofunga paitiwa kudzi inengiri mweya uzorore zvakanaka asi uri mumusha muno usina waunotadzisa uchitivhurira kuti patiri kufamba pese tione zvinobuda tabvumirana ipapo handiti. So kana ine ndiri kuti kana tabvumirana kureva kuti taakuita zvataurwa izvi. Kana tisina kubvumirana ngatibva taona anenge asina kuzvibvuma ka ngabva taura kuti ine haana kuzvibvuma muno nokuti kushanda kwaita nasekuru hakuna kundibvunza. Otherwise ndo zvingatibatsire kuti tisavhunyanya kuita mbunza akanyanya. Watendesana nazvataura nasekuru kutaura kudare iri watendesana nazvo kana tiri tese tichifamba nebagara ripi iri kusvika tazorodza mweya uyu tapedza kuripa wakomana.
mavanzwa kamukoma B vari kuchiri kungotsika madziro, uyezve n'anga yataura kuti aiwaka isusu handizvo zvatauya kuzonongedza munhu, chatiri kuda ndechekuti imi miteerai gwara, endai munosvika ikoko kwatataura uko munzwe kuti hakuna here munhu akadaro ari kutsvagwa. Ndo patingati pamira nyaya yedu, uyezve vanzi 3 months. In 3 months vanofanira kunge mhepo yakumbirwa kunzi 3 months vanofanira kunge vapedza process racho rese rinodikanwa. Hanzi naB maoko angu aya haana kumbobvira akauraya munhu kana kuita chakaipa asimudza maoko mudenga. B ari kuramba kunzima asazi kuti okuyiko ikupi limbonile ubhike esala esiti hayi mina izandla zami lezi azizake zabulala umuntu okuchitha igazi. Very innocent, but chete kuti unonzimbwa nyoro ndizotsengidze hatizozivi. Usekuru asesithi yena nxa kuyikuthi umuntu ungumthakathi ebabuza nje bona bemuli ukuthi phakathi khonapha nxa singakuqamba wena sithi wena ungumthakathi uyathakatha, ungavuma yini ukuthi hayi mina ngiyathakatha okwamaqini? Mina kuyimi sibili even ngiyubamba umuthi vele ngeke mvume ngcono sibili ngife ngisala. Asiwo B ndinomunzwisisa. Iyi mhosva iyi yasiyana nekubika sadza kakuti unoti ndini ndapisa poto ndeuyo. Iyi nyaya yerufu kai. B akangoti zvichokwadi mhepo irikutaura chokwadi, jeri rakatomirira. Jeri rinenge rakatomirira. Saka anofanira kutoshinga semunhu wemurume. Saka ari kuitamba strategic. Futi kunzi. Plus izvezvi tiri kutambira masoko ekuti B ari kunzi ari kushungurudza vanhu kumba. Hanzi izvozvi nhasi uno asungisa vanhu vakawandisa. Mapurisa akutambira pamba pana B. Ende nhau iri mumaoko mamambo. Hatizozive kuti mapurisa anenge aine kodzero here kuti aende achinofurufushawo zvakare, kana kuti tikati kufurufusha tiri kukanganisa, achinosunga vanhu pamusoro penhau iri maoko mamambo. Hatizozvinzwisise, asi zvikunzi B ndo zvaari kuita pari zvino. Tikawana mukana tichataura naye tinzwe kuti kochiko naye B hani mapuwa 3 months richimiriraika, tichange tanzwa kuti zvichafamba sei pane kuti munge muchisungisana. Pakaipa vakakurudzirwa payawani kunzi ngavaite zvinhu zvavo murunyararo mukubatana sisu kasingazwisisi ukuthi kati sekuhambisa njani sila mazwi eseyamukeleyo namhlanje kuthiwa uB usehlukuluza-ke abantu basendlini, amapholisa asasuki endlini asehlala ekhona ebopha abantu. Asingazi ukubana kuyavunyelwa yini ukuthi indaba esezandleni zenkosi abepolisi labo betholakale bekhonapho befuna ukuthi bengenele. Hanzi nguva dzese kana nhau dzakuda kumutenderera kudaro anomhanya kumapurisa. Tikutaura masoko atafonerwa nevemumhuri chinzi zvagara hazvina kutanga nhasi izvi, zvagara zvinosiitika. B ndatadza kumunzwisisa kuti pake chaipo ndepapi. Kuthiwa uqalanga namhlanje-ke yinto ayandise ukuyenza ukuthi nxa kungaba lohlupho uyagijima-ke epolisi. Singazi sazwa futhi umendi esithi yena ayiwa B mapurisa uri kutenga chinyi tinozotadza kuziva kuti zviri kufamba sei. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba, Tadiwa Nashe Kutama. Listen. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.